Aiwa, muri yeZimbabwe muzvara nhasi taona kuti Chamisa munhu akasimba kwazvo. Chamisa aratidza kuti imember, munhu anoziva zvaari kuita, munhu ane tariro. Nokuti mumazuva akapfuura aya takaona vanhu veZANU-PF vanouya vachikondesta vachifamba mumastreets vachiti Chamisa must go, but tinoona kuti Chamisa anopa a deaf ear to that, haarespondi. Sasa tapinda munyaya yedu muri yeZimbabwe ndopanda kuti usati wasubscribe achibva wasubscribe wolike utina on the bell icon rambotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti kuita zvese izvi mahara. Saka muri yeZimbabwe tinoona kuti panyaya iyi yekupostiwa kwakaitwa Nelson Chamisa nyinzi Chamisa must go akazooffer a deaf ear. Saka tiri kuona kuti inozouya ichireactiwa naPromise Mukwananzi anenge achireply paTwitter yendo achiti he continues to stand strong and stay calm like nobody is fighting him. It must be very frustrating to the fighters. Fighting equals to no impact. Sando zvari kuya achitaura kuti vanhu veZANU-PF amene kuti vanofila sei kuti ivo vanoramba vachiataka Chamisa, varamba vachimuataka in different dimensions, kunyange nekubreba kwakaitwa TSHABANGU, kunyange arimo muTSCC but achienda against TSCC, but iye Chamisa achingomurega arimo mupati TSHABANGU achiratidza kuti aiwa haasi kutombokendenga, amene kuti arimbotemba nei, amene kuti mamoves ake sapresident weTSCC akananga kupi. Saka muri yeZimbabwe indonyaya tapokuvigirai nhasi kuti munoti kudii pamusoro pezero resistance iri kupiwa naChamisa. Haasi kana kutomboreacta kune vanhu veZANU-PF, haasi kana kutomboteerera kuti vari kumboti kudii, ari ngosiyana navo. Saka mbotudze munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa, pindai mucomment section medu mutiudzewo view yenyu kurikidza nekukomenda muchilike musubscribe pamwe chete nekutina on the bell icon rambotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live.